Makadi mese kwamuri koko. Ndinokukwasai. Ndiri pano pachibanda media. Ndinitete M2K ndadzoka zvekare neimwe nyaya muzuva ranhasi. Okay, nyaya yangu yandinoda kutsanangura muzuva ranhasi ndeyekuti chii chinoitika panoita musikana mukomana wekutanga. Kana kuti first time yemusikana kuva nemukomana. Chii chinoitika? Madzimai makabva neko imi. Musandiudze kuti hamuzive zvinoitika. Uye zvekare musanyare kudzidzisa vana venyu nekuti zvinoitika wakatombozviitawo. Vamwe venyu mukatoita mistakes akawandisa nazvo zvinoitika izvozvo pakutanga. Okay. Chinhu chinoitika paunosangana nemukomana wako pakutanga paya. Do you know kuti kana mama akamira pamuti, mashizha anopera mumuti uchipurura. Kutonzi baby ndokuda, baby ndipowo kiss, uchagona? Hauchatogoni watove freeze riri pasuva zvako. Saka vedu vemadzimai chinhu chandoda kukurudzirai muzuva ranhasi ndechekuti musanyare kugarawo nevanasikana venyu pasi ukaona kuti mwana wangu zveshuwa abva zera. Anotoda dzidziso inobva kwauri iwe mubereki. So vana mai musanyare kugara nevana venyu pasi kuti muvadzidzise. Sezvo ini chirongwa changu kazhinji hachibate vana vechidiki. Asi vana vamazuvano vangwarisa. Vava kuzvarwa vakatongwara, vava kuzvarwa vakutoziva varume. Saka usanyare kuti ukaona mwana wako atiwo zvizamu, akubudawo zvizamu, nguva yake kuti achienda kumwedzi yakwana, woti haachiri mudiki. Kwete, vana vamazuvano vari kuzvarwa vakakura. So ndoda kukubatsirai vabereki kuti dai magonawo kudzidzisa vana venyu kuti vasazoitawo mistakes mamwe amakasanganawo nawo. I know kuti pandiri kutaura panapa pane mumwe mubereki akatosangana nemistake iyoyo nenyaya yekuda kwekuti kwanga kuri kutanga kwake kusangana nemukomana. First time yemusikana kusangana nemukomana, vedu weka ukasazvibata nemwana ipapo. Saka handidi kuti vegeneration yangu initete M2K vasanganewo zvekare nemaproblems iwayo. So ndikuda kudzidzisa imi vabereki kuti mugone kurairidzawo vana venyu. Handiti chekutanga kana uri mubereki akachenjera, usanyare kuudza mwana wako kuti mwanangu, kuti munyatsonditeerera, mwanangu, kana wava nemukomana wako, ndapota usaende naye kumba kwake, usamuonere mumotikari, even motikari yake chaiyo. Handiti usaende naye paprivate place. Nekuti mukomana wekutanga chinoitika pamusikana, mafeelings, munoziva musikana kana uchiri musikana usati waziva vakomana. Mafeeling anenge akaita kudirwa. Anenge akaita kudirwa zvekuti hataisambofunga kuti mudzimba umu vana mai ndo vanenge vakuzoti usandibate. Nekuti mafeelings emusikana anenge akawandisa. Ndo zviya zvekuti paanongonzi kiss, ega anongovhura makumbo ake, ega haana kufoseredzwa. Chiye chamunoti chibharo chiya hakuna chinhu chinonzi chibharo. Yes, chingavako zvacho chekuti munhu azomhanyisawo munhu. Kwete pavaviri vanodanana hapana chibharo. Inyaya dzemafeelings chete. So vana venyu ngava avoid kuona vakomana vavo pamaprivate place. Shuwa mwana anotobatwa. Kana kuti mwana angatozvitendera because mafeelings ake anenge akawandisa. Ndo chekutanga. Zvekare chimwe chinhu chinoitika, mukomana time yake yekutangawo kusangana nemusikana, anotonzwawo mafeelings ake anenge akawanda zvezvekuti ndopekuti unogona kubatwa nemumwe mukomana agotanga kudedera. So shivering chaiyo, kunyatsoona kuti munhu ari kutodederawo, hakusi kupusa asi mafeelings anenge akawandisa. Handitika ndosaka muchiona vakadzi vechikuru vaya unonzwa vachiti haina handingambodanani nekamwana kadiki kwandiri. Havasi kushora asi hamungakwanise kuvagutsa nekuti kana uchiri mudiki mafeelings ako anenge ari padhuze, unokasika even kuproducer chaiko. Do you know kuti mukomana first time yake asati amboita bonde anokwanisa kutoproducer asina chaamboita, achiri kutokikiritsa kuvhura zipi kudai, so anenge atopedza kudhara. Inyaya yemafeelings anenge akawandisa. Handitika so ndoda kukubatsirai panyaya yevasikana. Ndapota ngatidzidzisei vana vedu, musanyare kudzidzisa vana. Mazuvano hakuchina vana tete, imi vabereki ndimi vatova vana tete. So dzidzisawo mwana wako kuti mwanangu kana waita, ukaona kuti waita hatisi kuti kurudzirai kuti vana vaite mukomana, aiwa. Tiri kuti dzidzisai vana. Ingotambirai generation yavako mazuvano kuti generation iriko mazuvano mwana ari kuzvarwa achiziva murume. Saka imimi dzidzisai vana venyu. Handiti kuti mwana wako ukaunawo mwana wako ati samu, chitanga kutomudzidzisa, kwete kumudzidzisa kuti ita bonde, aiwa.
mudzidzise way yaangakwanisa kuhendla mukomana kana ane mukomana wake, kana kuti even apfimbwa nemukomana chero asingatomude. Muudze marambiro anoitwa mukomana, muudze zvekare mabvumirwo anoitwa mukomana, umuudze zvekare matambirwo anoitwa kana ane mukomana wake. Handiti kana ane mukomana wake hatisi kuti ngaatamba achivhura makumbo, hatisi kuti ngavatambe vachitadze pabonde, kwete. Asi ndikuedza kukutsanangurirai kuti vana vedu ngativa avoidei pamamistakes amakasangana nawo imi vana mai. Handitka kuti mwana wako asasangane nemaproblems iwayo, nekuti first time yake zveshuwa akaenda paprivate place panoitika zvakawanda. So ngativakurudzirei kuti kana ane mukomana wake zvingatova nani vasekwe nevanhu asi vakamira kana paside peroad chaipo. Paside peroad hapana zvinji zvinoitika, chero akakiswa, chero akatodedera, chero akatopera simba, asi hapana chavangagona kuita paside peroad. Zvinototichengetedzera vana vedu izvozvo. Saka ngatikurudzirei vana vedu kuvadzidzisa. Handiti ava ndinotenda muzuva ranhasi nechinangwa chandaya nacho ichi, ndinokumbira kuti vabereki mugone kuchitevedzera. Murairidzewo vana vedu zvekare. Mwana wako haasi wekunyara, mwana wako haasi the moment yaunotonyara mwana wako kuti zvinondomuudza ndakadii, it means kuti uri kutomuti ngaarasike. Ukaona uchitadza kutsanangurira mwana wako kuti mwanangu famba nenzira yakadai yakadai yakadai, ari kutorasika mwana uyu, unotomusiya achitorasika. So ngatigonewo kuchengetedza vana vedu. Handitika vana ndevedu, havasi vemumwe munhu. So ngatibatewo vana vedu zvakanaka. Aiwa ndinotenda, ndinotarisira kuti muchateedzerawo mugodzi so vana vedu zvinovachengetedza. Ndini tete venyu mu2K.